kutanga izvoti nematambudziko nezvakaitika nezviriko masaisai ekumazuva ano ndakatambira shoko iri kubva kuno mwamba akati ndaforward message kwauri nemumiriri weNorton unoziva kuti ndege yekuethiopia iyi yakasha panga pana Dr. Spin nemudzimo wacho nemunhu anobata mari accountant ndakasinganyatsoziva kuti akanyatsovaka chipatara chinezvi ndiani ndaiti church of course church inofamba nevanoshanda navo akati aiwa ndiye wekukabetsera chipatara chatinacho pano akati allright zvakawanda zvatinga kubuda zvichipiwa list yacho twitter upfupi akati no I'm very sorry kuti zvino zvaitika ndikataura nevakuru vekafe kumusoro namakamure fadha makamure no I'm sorry before that ndikabatawo baba savanhu varipo pano uchita it's quite unfortunate so I'm really humbled to not attend any chitiko chamaita masiki it shows we are happy tiri vanhu I think that's a munhu kutano akachipatara pasingarapa pasina kana amagwani anozivasays bos kuti vaimirira upenyu hwevanhu its unbecoming unani mazuva ano kuti munhu akaita mari yake imari yake and afunge vanhu so mukafunga legacy kuti chii chinonzi legacy chinotaurwa nevanhu kuti legacy mabasa aunosiya watorwa namwari and it continues chifamba ndi mari chipatara chinechi chipatara chambetsera Norton tinoziva kuti the health care in the country has not been good munyika mese kana taukiwa kunana Norton chaiko chaiko mukaona population ye Norton iri kukura from chipatara che Norton chiripo icho chaifanira ku cater from 30,000 to 40,000 Norton is now sitting at under 100,000 vanhu vagari vemunoton so mukafunga 100,000 nechipatara chisipo vanhu vairapwa kupi not only that chatokunda zvipatara zvanga zvemunoton zvakatanga kuvakwa neservisi yamunopa panapa nezvese zvamunopa so ndoda kutenda on behalf of the constituency kuti chipatara chinechi it has become a pride of the health sector of thing Norton ministers vauya panapa vachivhura vachiita zvakawanda tinawo nemabasa amunoita pano so tinotenda nechipatara chakavakwa naDr. Spin so and that of his wife and accountant rest in peace isusu zvatinazvo ndezvekuti chipatara chirambe chichiita nani it has to improve kazhinji kacho tinofunga kuti aiwa vaisa mari vanofanga kuramba vachiisa mari asi zvinezvi havasisipo so it is important for the community and for us together to ensure that if we really are grateful tichitenda kuti takavake muchipatara na the late Dr. Spin nemzimawake isusu tofanira kurisipuketa kudzosera nekuchengeta chipatara chinechi kuti chirambe chichiimprova chova chipatara chevision yanga vanayo so moto chete wavaisa asi we must now make sure kuti tatsvaga huni kuti moto wacho urambe uchibhena so that we ensure that this serves the purpose yavaka chivakira. I don't have much to say. I think Ramaita is highly recommended because it's not many people who do this. So I want to thank you, Father Chinuku Nevese, vauya kuti tizopawo respect yedu, tizoita masi yakadai kune vanhu vakaisa ruoko rwavo. Vanga vasingafaniri kuisa asi nerudo rwavo rwakanawo kune vanhu ndo zvakaita. So love knows no color. Love knows no size. Love just goes for the heart. So may their souls rest in peace. Thank you. Isusu futi sa MP tinoza kuti mune ambulance ipo pano ndachitaura. Ndakomana office kati mafuta akunetsawo tichasiya 100 liters ambulance. You want to change my pioneer head. Akabvuma kushandiswa namwari kuti
Tivatange pasaka paka mutanga. Sister Maria, sister. Sakara Sister Maria vakapiwa imwe misheni yokuti vange vachiita. Saka vachange vasisipo pano. Saka mugoona ndokutaspini. Sister Maria vakuru vanoti panofa mujoni kamba idini. MP vedu vatotaura kuti vatotiradza kuti vacharamba vachingotidzisa. Kazhinji kacho vanongoramba vari pakati pedu patino. Zvichemo zvedu hatingazvitauriko zvino. Asi tiri kungoti vatendere vadiwa kuya kwamaita kwakakosha. Hamaiti ihama dzomweya. Vana vakasununguka pano kutakwadzisa zvipini nekukarama. Zvicharamba zvichienderera mberi. Tichaedza nepatinogona napo. Mukuwana nomukushaya. Kliniki yenyu isaramba ichishayiwa legacy. Integrity yaramba ichi. Charamba yakangodaro mari vachati bonisi kuti zvese zviendere mberi. Tinokumbira kuti kushanda kwatichaita tishande zvakanaka. Baba, maita zvenyu nokuya nokutikomborera kwamaita tinokutendai.